Pachipamwe masikati akanaka vadiwa vateereri, ndinokuchingamidzai zvekare mune imwe episode yemasecrets nemaconfessions pano pachanel yedu. Zvisinei vadiwa vateereri, regai ndienderere mberi nemaconfessions andauya nawo in this episode. Nyaya yekutanga yandauya nayo yakamira yakadai: hai anti mamo, please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Ini ndiri musikana nemakore ekuberekwa anokwana iyo kuita 39. Nditori mhandara chaiyo. Tete ichokwadi kuti vana baba vedu ava vafundisi vanoromba vachirombera chaunga uyezve nembiri. Inini ama victim, ndiri mwana weumwe mufundisi atori nembiri nemukurumbira usingaiti akatoromba atori nemushonga. Let me tell you how I found out. Baba vangu zvechifundisi izvi vakazvitanga kudhara. Inini ndini mwana musikana first born mumba mavo. Dambudziko rangu kuti ndizoita find out zvakangotangira pakuti ndaiti mausiku kana ndakarara ndairota baba vangu vachipinda mumba. Vapinda mumba mandinenge ndakarara, vaisvika vomira kutsoka dzangu. Vamira ikoko, baba vangu vaichinja kushanduka kuita zinyoka zihombe. Then kana vadaro vaibva vazotanga kukwira pamubhedha pandinenge ndakarara inini, vari in form of a snake. Then vadero vaibva vatanga kundimoneredza vachindinhanzva. Ndaiti makuseni ndichimuka, ndaimuka muspeya mangu makazara nhunzi, ndichita kutevererwa nenhunzi. Hanti you know kuti munhuwi uya wenyoka kana ikashama muromo unodana nhunzi, unoita kunge wakaora. so ndo zvandaimuka ndakaita izvozvo. Ende parutivi rwangu everyday ndichimuka ndaitomuka parutivi rwangu paine bvunurwa rinenge riripo. Apa zvebvunurwa izvi ndaizviona after about every 3 months. Ndaitoziva kuti panokwanira 3 months dzega pambedha pangu pandinenge ndakarara ndinotomuka paine bvunurwa renyoka. Apa zinyoka racho rinenge riri zimutumba renyoka kwete rekunyepedzera. So ndakazoti mushure mekunge ndasangana nezvinhu zvakadai, ndakasarudza kuti no, rega ndiudze vabereki vangu zvinhu zvandiri kusangana nazvo. Ndakaenda kuna baba vangu straight ndikanovatsanangurira nhau yandainge ndichisangana nayo. But to my surprise, baba vangu he wasn't even surprised. Uyezve havana action yavakaita, havana kana kusimudza musoro kana kuita sei. At first ndakatanga ndichimboti maybe because ivo chavaingotaura vaingonditi let's pray about it, God will intervene, zvese zvinoita right. Then takatanga tichinamata. Pandakazosvitsawo makore anokwana kuita 25-26 ndisina kana kumbogara ndamiswa nechinhu chinonzi mukomana murodhi, uyezve ndisina kana munhu anondida tete. Ndipo pandakaona kuti there was definitely something wrong. Before that ndaiti baba vangu kana vari kumberi kwepulpit vari busy vachiparidza paya, vamwe vese vainge vachiona munhu anenge achiparidza, but inini to be honest ndinenge ndichitoona zinyoka. But chinondinetsa ndechekuti zinyoka racho rinenge ritori nemakumbo, rakaita sort of zidragon kudai, but rinenge ritori nemusoro wababa vangu sometimes, but sometimes rinenge ritori half body yababa but then rine musoro wedragon uyo. Ndakatanga ndichivhunduka ndichitiza, vanhu vachindibvunza kuti kochi, ndaisataura anything, but ndakatogumisira ndatobuda muchechi ndakutonamata somewhere else because ndaiti kana ndikangoenda kuchechi kwababa vangu chete zvandinenge ndichiona ndinenge ndichitoona mashura chaiwo. Kuti ndiudze anyone ndainge ndichitya, but ivo baba vangu he was not aware kuti zvese izvi ndaizviona, the real him, ivo chaivo ndainyatsokuvaona zvavari uyezve nemabasa avo avanobata. So baba vangu
chechi yavo it's a Pentecostal church. Vanoita izvozvi zvema one-on-one booking izvozvi zvavanoita. Vatori neofisi yavo yavanoti haitombopindwe nevanhu vakawanda, kunongopindwa nemunhu chete anenge aenda ku-one-on-one achinge abhadhara. But the secret that those people don't know ndezvekuti rumu iyoyo manheru inenge itori altar room yababa vangu nerimwe timu ravo. Munenge makazara hari dzeropa, the same table yavanonosvika vachigara pairi iyoyo vachivhurirwa bhaibheri, vakaisa mabhaibheri avo manheru. Table iyoyo inenge itori nekofini pamusoro rinenge ritori nemunhu mukati nemapanga. Tete I know a lot about my father, but baba vangu he doesn't know kuti I know all that. Inini ndiri munhu uya ari spiritually gifted. At first pandakatanga kuona zvinhu izvi I just thought kuti maybe there were visions, maybe because sevana munenge maswera muchiona mahorror movie, so paunozoona zvinhu zvakadai zvichiitika you just think otherwise kuti maybe inyaya yemamovie anotyisa atinoona. But baba vangu vatori netime dzekutoti vaitotimutsa tese as a family, tobva tamuka mausiku totoenda kuchechi kwavo ikoko. Tasvika kuchechi mausiku iwayo tinosvika tochinja hembe dzatinenge takapfeka, then we wear magarment eblack anenge aine mabhandi ered. Mumwe nomumwe anobva apiwa banga rake. Patori necoffin riripo rinogara riine chitunha mukati. But to be honest mutumbi uyo I don't know kuti ndewani, but in my dreams pandaimborota ndakarota ndichiratidzwa mutumbi uyo uchinzi mutumbi wagogo vangu, because baba vangu vachirombera ufundisi hwavo vanonzi vakachekeresa amai vavo. The day that he graduated amai vavo vakabva vashaika and havana kukwanisa kuti vange vachienda kunhamo dzagogo. So tete fast forward taizoti tasvika ikoko tinenge takagara takaita circle so patable, but inini ndinenge ndichingova munhu uya wekuti ndinenge ndisingakoparete ndichingodonha pane vamwe hameno kuti chinyi chinenge chichiitika. Sometimes we would strip off hembe dzedu dzese tosara takashama totanga kuita bonde pachezvedu isusu as a family. So baba vangu time iya yavanenge vari kuchechi kumberi kwevanhu vachiita as if he is casting out mademons, hapana mademons avanenge vachiita cast out, but inyaya yekuti ivo is the biggest demon, uyezve vane maevil spirits ari strong kudarika imwe mweya yetsvina inenge iri muvanhu. That's why vachizoti kana vachinge vasvika papulpit madhimoni achizodonha, hakusi kudonha kwekuti he is anointed vane Holy Spirit, no, kudonha kwekuti tumwe tumadhimoni tudiki turi kusubmita mushure mekunge twaona dhimoni rihombe racho. But people they don't know this secret, ende vanhu vanofarira chechi yababa vangu zvekutodaro. Inini baba vangu vanotorara nehanzvadzi yangu mwana wavo mukomana kutoita hungochani chaiwo tete. Sometimes I just look at the people vanenge vari muchechi ndovanzwira tsitsi kuti I just wish these people they knew munhu wavari kuteverera vachiti munhu waMwari, man of God, kuti munhu iyeyu hatombozikana zvamu chose. Munhu waMwari itoriwo agent yaSatani zvayo inotozvifambirawo panyika. Ndinonzwa tsitsi but I have nothing to do right now. Inini ndichizosvika pakusvitsa 39 years ndisina murume ndisina kuroorwa. It's because baba vangu vakashandisa inini sechibayiro ende vakatopikira kutoti inini no matter what I will die single. Ende uyezve ndakatoudzwa kunzi izvoni handina mukomana achambofa akaedzesera chero kundinyenga, because the moment
mukomana iyeye yaanongondinyenga ndikangomuda chete. Once I managed to sleep nemukomana iyeye umhandara hwangu ukabva, kureva kuti baba vangu ndiko kupera kwemasimba avo, nekuda kwekuti baba vangu kuromba kwavakaita vakatoromba neni uyezve mhiko dzavo dzitori paumhandara hwangu. Tete, I have tried by all means kuti ndinge ndichigadzirisa problem iyi, but ndatadza zvamuchose. Ndakamboedza kutsauka munzira yePentecostal ndichienda kumaprofita kuti ndiende ndinobatsirwa, but vainyatsokutaura kuti dambudziko rako iri mwanasikana rakaoma nekuda kwekuti baba vako iwewe munhu wekuti iko nzvimbo dzavakasvika inzvimbo dzisingangosvikwi with just an ordinary person. Vakatosvika nzvimbo dzinoyera vakadyidzana nedzimwe mhuka dzekuti hadzisati dzakamboonekwa nevamwe vanhu vangori ordinary. Baba vangu vainzi ivo vanoenda vachinopinda mugungwa pasi pemvura, and it's true because every year Tete, baba vangu pane pavanongotaura kuti tichambobuda kuenda kunze kwenyika, but havatauri kuti kupi exactly. But vachibva ikoko zvinhu zvavanouya nazvo, vanouya nezvimwe zvinhu zvinotyisa, which I will not mention because ndikazvitaura ndichabva ndatongozikanwa kuti ndini. And it's a group yemapastors akatowanda emuno munyika yeZimbabwe, yekuti vanhu vazhinji havambovafungiri kuti ndizvo zvavanoita. Ende vazhinji vacho ndivava vana papa, vana men of God ivava vekuti nyange vachiita zvinhu zvavo unonyatsokuona kuti munhu uyu haasi kuita basa raMwari, but ari kutoitira mbiri chaiyo. Do you know here kuti vafundisi ava every time when they meet at night they don't use Bible iri Holy Bible ravanoshandisa masikati, vatori nerimwe zibhaibheri ravo ritori nemapyramid akapesana so pamusoro. Zibhaibheri iroro ndere black rakakomberedzewa nependi tsvuku mumasaidi, uyezve ritori nemasatanic symbols chaiwo. Tete, I will not say much. Zvanhasi regai ndimirire ipapa, ndikazofunga zvakanaka kana ndisina kuzozikanwa I will come back nepart 2 ndonyatsa kukuudzai zvakawanda uyezve zvizere. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidhi. Zvakaoma mufunge. Ukaona mwana akusvika papoint yekuexposa mubereki wake kudai ma1, but zvisinei guys, ma1, tell us what you think in the comment section pamusoro penyaya iyi. Hanzi ndatova ne39 years no marriage, ende mabasa ababa vangu avanoita ese ndinomaziva uyezve ndinotomaona, but ivo he doesn't know kuti ndinozviziva. How do you know kuti he doesn't know? Because kana wakatombokwanisa kuva part of the meeting muchienda mese kwamaienda uchipfekawo machira eblack iwayo, it means wakato initiate kwamazviri. Sometimes you might think kuti you are spiritually gifted kuzviona kwauri kuita, not because you are spiritually gifted but because utoriwo mazviri, saka zvinonetsa. Ameno. Vadiwa vateereri, tiudzei zvamunofunga. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like and subscribe.